vatidzosera kumabhunu madzibaba Ishmael. Vari kubata vana unapwa. Ndo unonzi unapwa. Hatikwafaniri zvinhu zvakadaro munyika yatinogara. Tinotonamata kuna Mwari wekudenga kuti nyaya iyi ngaipfurire mberi kutongwa kutongwe. Kutongwa kunoita kuti vana vasunungurwe vafarewo vachienda kumakreshi kuzvikoro nevamwe vana kwete kungorambawo uchitenderedzwa uri panzvimbo 1 haone kunaka kwezvimwe zvinhu unenge uchingofunga kuti pauri pakangonaka. Scores of women from the Norton community raised in thought magistrate courts yesterday after they heard that MadziBaba Ishmael was appearing, and they were filled with anger, vowing that MadziBaba Ishmael should be eliminated from the community for violating women's and children's rights. Nekuti ndakazvarwa vana vasikana vana vanga vaende mukati president ngavapindiro pachitiko chakadaichi nekuti havangarorese vana vane 14 years azviite tikubatikana semadzimai inatonzwa kuti vari pana pana toya ndichimhanya vana vanga vaende mujeri kana bail atikumata sapiwe president ngavapindiro panyaya ngavaende kujeri tine vana takazvara 14 years mwana ogara mumba isoso chaizvo ndine 40 years asimba chekutondiremera mwana ane 14 years anogara sei mumba vana vanga vaende mujeri. President, tiri kukumbirisa nemoyo unoda president. Ngavapindirewo panyaya dzakadaidzi. Semadzimai tiri kubatikana pasino rese hapana ari kufarira nyaya iyi. Ndochikumbiro chandinacho. Ngavaende mukati nditoriwo mupostori but inini handisapoti zvakadai. Azviite president ngavapindire panyaya vamapostori angaende kujeri. 14 years mwana anozivei mwana ari 14 years anopinda manozivei. Irepukesi kai. Marepukesi avakaita. Ndochishemo chandinacho ini. Semadzimai tinonzwa kubatikana zvikuru. Especially kana tichinge tazvara vana vedu. Tiri kutarisira kuti vachave vaine ramangwana tisingazive kuti kune vamwe vari kutotora Zimbabwe vogadzira muZimbabwe yavo mukati meimwe Zimbabwe vachiita basa rototi kukidnap because zvine zvichiitika tichingozvinzwa mumatv tisingazive kuti zviri kuitika live but nhasi tazvinzwira tiri kunzwa kurwadziwa samai semunhu akaberekawo vana ndiri kunzwa kubatikana zvisingaite ndiri kuti hurumende yedu ngaipindire muvanhu vanoabhusa vana muvanhu vanogadzira nyika mukati meimwe nyika vachiisa mutemo mumaoko avo avo vari kutedzera kuti isusu zvakatinakira zviri kuitwa inotonzi kutyora mutemo kwavari kuisa vari kuisa mutemo mumaoko avo tachikumbirawo chichemo kuna baba Munangagwa nehurumende yavo kuti ngavaone zvekuita nevanhu mhondi kumajeri vanobata repu mwana ane 14 years afanirwo kuve achigara nemurume anofanirwa kunge achiita zvechikoro achiita zvinovaka upenyu zvinoita kuti ramangwana rake rijeke. Ndiri kubatikana zvikuru. Ivo vari kutika ikodzero yangu semubereki kuti ndidzidzise mwana wangu muchikoro changu chepamba. Hakuna zvakadaro kuti unodzidzisa. Mukada kutarisa vana vacho ivava vari kunzi vari kudzidziswa muzvikoro zvavo zvepamba. Hapana chiri kuitika. Vari kutoswera vachipuhwa varume ndokudzidzisa chikoro chavo chepamba kwavari kutaura. Hakusi kudzidza kwamabhuku. Haana chimwe chinhu chaanodzidza chichamunakira muupenyu kunze kwekubereka chete nokuzvara. Kuna vamwe vana vari kupomerwa hodzi vari kutorwa vari pamasi vari kuroorwa vari pasi pemakore anotenderwa nemutemo wehurumende yemuZimbabwe munoti kudii nazvo? Ine ndinopokana nazvo ndikungoti dai hurumende yaramba yakabata ipapo vana vari pasi pemakore 18 vasave vanopinda mumba inenge iri kutonzi repu kana tichinge tichikaitarisa kutotyora mutemo. Saka tiri kurwadzikana sevabereki kuti vana ivavo ndo tarisiro yedu yamangwana ndo maminista edu mangwana ndo mapresident edu amangwana but vari kutyora upenyu hwavo vombva vahutenesa vombva vavadzikisa pasi ndikunzwa kubatikana zvakare kuti tinotorarama taimboita zvokungonzwa but ndikurwadzikana nekuti tiri kutorarama munyika yavo zviri kutoitika taimboti pamwe zviri kutoitikawo kumokuno but nau takutobatikana zvisingaiti nekunzwa kuti zviri kutoitika munharaunda yatinotorararama tiri pano runyere kupero kunzi vamwe vachona vakanga vazvishandira vakaita pfuma yavo yekuti vazvitengere dzimba vari kunzi vatengese vachizopa madzibaba Ishmael mari yacho yese yavanenge vatengesa nokuti kudina madzibaba Ishmael ini chandinototi chingave chingatoitika pavari ini dai ndandichinzi ndiri mutondo madzibaba Ishmael vari kutoita daylight robbery kuvanhu vachivabraibha pane ka mentality kavanongotenesa vanhu so munhu wombva wangoti ukangosvika mucompound mavo mavanogara imomo pfungwa dzako dzatotenderera dzichatotore zvakanaka because handingabraibwe zvokunzi inini ndiende ndinotora pfuma yandakashandira ndonopa mumwe murume mukuru wakutonzi makugara pano yedu iZimbabwe yatonaka chasara kuenda kudenga kunyeberwa
pane zviri kuitika hatichisiri zvekunamata ato marituals ava kutoita hakuchisiri kunamata munoti kudii nemagariro avari kuita mukati menharaunda iyoyo kunonziko vanhu vese vari mukati mekembi vabvumirwa kubuda yato abuse human's rights nofanira kutopindira because ndine kodzero dzangu semunhu muzimbabwe kubuda ndichipinda mukati meguta reHarare kubuda ndichipinda mukati meguta reBulawayo handingonzi ramba uchitenderero panzvimbo 1 handivhurike meso handione ndinoramba ndiri pachinhu 1 handione kunaka kwemwana kuti ari kuenda kuchikoro handione kunaka kwekudzidza nokuti ndaichinzi tenderero panzvimbo imwe chete saka madzibaba Ishmael vari kuchikora kodzero dzevanhu ini ndakamiririra madzimai ose nevakadzi vose ndiri kunzwa kurwadzikana zvikuru ndakamiririra futi young women for ed ndo yandanyanya kurwadziwa nayo ndakaimirira ndiri chegu to admin coordinator zita ndiye ndinoitwa talent kambanje ndichishandira ndiri munotoni ndiri kurwadziwa zvikuru kuti madzimai echidiki ari kuabhiuswa through saizvozvi izvi hatina zvatichabata muupenyu zvatichazorangarirawo kuti mangwana tichazoti kuhama dzedu takabata izvi nokuti tei tichishandira madzibaba Ishmael varivo vaakupfuma ndiri kunzwa kubatikana zvakanyanya pane nyaya zvekare yekuti madzimai nemhuri dzese dziri kugara imo havaende kuchikoro asi vachishandiswa mahara namadzibaba Ishmael vasingapuwe mari ndo inotonzi slavery vatidzosera kumabhunhu kuya ndokwavatidzosera kana takutaura chaizvo chaizvo vatidzosera kumabhunhu madzibaba Ishmael vari kubata vana unhapwa ndo unonzi unhapwa hatikwafaniri zvinhu zvakadaro munyika yatinogara tinotonamata kuna mwari wekudenga kuti nyaya iyi ngaipfuurire mberi kutongwa kutongwe kutongwa kunoita kuti vana ava vasunungurwe vafarewo vachienda kumakreshi kuzvikoro nevamwe vana kwete kungorambawo uchitenderedzwa uri panzvimbo 1 haone kunaka kwezvimwe zvinhu unenge uchingofunga kuti pauri pakangonaka ndiri munhu ane chido pamusoro pevana zvinhu zvinondibata zvikuru kuti vana vari kuramba vachidzikisirwa tinenge tichitarisirawo kuti zvinhu zvinge zvichiendererawo mberi ndio future yedu yemangwana ndo mapresidents atinenge takatotarisawo nezvavewe asi hazvisi kuitika kudaro pamusoro pamadzibaba Ishmael vari kuramba vachidzosera kumashure tine vamwe vana tingangoti zera redu rinoiri vakatotadzawo kuendesa kumberi nekuda kwechitendero ichochichi tikatiwo tachisiya chitendero ichi takudawo kuenda kumberi but tiri kuona kuti kuine vamwe vakuru vedu vachiri kuramba vachingodzosera problemu yataive nayo kudhara madzimba Ishmael ndakavatarisa munhu ari kuita source of income kuvana zvekuti ari kutora vana ndo vaari kushandisa akavakomesa mapoto vakaswera vachitenderera mustreets vari kudzoka vachiisa mari muhomwe mamba madzibaba Ishmael zvinhu zvinotirwadza nekuti mwana ari fanhwanga ari kuchikoro asi madzibaba Ishmael ari kutora mari voisa muhomwe mavo ivo vangataura havo kuti hanzi ndiri kuchengeta vana asi pachokwadi chaimo chekuti madzibaba Ishmael ndo vari kuchengetwa nevana nevamwe vavo netimu yavo yavo ndo vaakuchengetwa nevana vavakazvara vari kugadzika vana muhunhapwa vari kushandisa vana kuita maselfish benefits avo iwo kwete ari kubhenefita vana nekuti kana mwana iye akaenda akaswera ari mumunda hautauri nekuti ndakupa fertilizer saka chibage ndechangu aiwo chibage chofanira kunge chiri chevana vana vavo vachidzidziswa kuburikidza nechibage ichocho chavari kurima asi madzibaba Ishmael vari kuti chibage icho ndechavo mari iyoyo votora voti ndakutengera 5kg yeupfu ndakutengera 2kg yeshuga chidya vana vachiri kuita food for work zvinhu zvinotirwadza sivabereki nekuti hatina kwatiri kuenda kana nyika inenge isina vatungamiriri vemangwana nekuna mukwamadzibaba Ishmael tiri kutokumbirawo kunyange dai kuvakuru kuti ngavatorewo vanhu vakadaro mapurisa aramba achiita basa vachitsvaga vanhu vari kuita mabasa akaipa akadaiwo swai vana vaendewo kuzvikoro tiwanewo future yemangwana vamwe takatodzvanyirwa hatina kusvika palevhu yatida kuenda nekuda kwevanhu vakaita sana madzibaba Ishmael chikumbiro changu kuti kana even vakuru vachiona tine maorganizations tanzwa kuti vana vanenge vachinzi vasara vasina anenge akavatarisa maorganization tokumbira wofe iendo inokwanisawo kutora vana ivavo vakwanisawo kana zvichibvira vawanikwo vanhu vachiwanikwa vachiwanirwa mari yekuenda kuchikoro vana vamwe vatokura vamwe havagoni kana kuverenga ndo vari kuzongobva futi ikoko noti ukada kuta 7 panotongwa dzimhosva munhu anobvunzwa kuti une makore mangana atora ndine 17 years wakaenda kuchikoro palevhuri ndakagumira grade 3 haana kwaakakwanisa kuenda mwana iye ari kuzongobuda kubva kuna namadzibaba Ishmael achienda musiti kunoba nekuti ava baba haasisina chavo chakwanisiwo kuita ndicho chikumbiro changu cho handi muri kuona mapostori ari kupa chapupu yese aya auya akageza aya muri kuona mota dziri apa idzi pane mapurisa akaenda kunyabhira pane vakaona mota here dzikunyabhira idzi hakuna kana akaona mota ini chikumbiro changu chihombe kunyanya kuna purezidendi asekuru vangu shumba murambwi ini muzukuru wenyu washurugu kwamapanzura ndiri panapa sekai mulanzi nyaya iyi
Gaisa perere pana apa kana kuperera kunzi bheo vanhu vakadai kuti kupiwa bhero shumba tinopera batirwa vana vese nyika yese izvozvo kuna vanhu vakashaya vana vakawanda kumapurazi izvozvo vachanobatwa vari ikoko saka chikumbiro changu shumba ini muzukuru wenyu ndiri pano nyaya iyi ngaisangoitange nyaya yemanga manga nekuti izvozvo vana vese vari kushayika munyika muno munhu wokwavari hakuna chitendero chakadaro ende imi vamungavakirwa imwe Zimbabwe hamungaisirwe zvakaitwa kuukraine zvoitwa muzimbabwe hatisi kuzvida muno muzimbabwe shumba mwana muzimbabwe ngaasununguke akada kuenda kuharare akada kufuura nepastate house anopfuura nepo kwete kunzi afanira kuzoti ijuro restate house yakatarisa kupi nenyaya yekuda kwemapostori aya mapostori ashuma ngaende mukati ngavavharirwe vanhu vari kuabhuisa vana vari kutoabhuisa vana vanavo saka ndaikumbirisa kunyanya kuna shumba nevateedzeri venyu vese vamunangagwa ini muzukuru wenyu kuti handiri pano vana vangavaende mukati ngavaende mukati ngavasungwa nemutemo ngavaite basa sebasa kana vaya zvokunzi vanotenga maloya todawo maloya yenyu shumba ngaayamire nyaya iyi vasapiwe nyangwa loya nyangwa vaine mari ndeyavo because izvozvi ndakarwadziwa mwamai wechanyaya yekuti ndaipiwa garo ndine vana 6 ini nababa 8 vanopiwa garoni vanofanira kudya nyangwe rikapera pasina 1 week munofanira kutokwana garoni iroro munhu womukadzi ari kunguva yakanonzi ngaatume murume wako nokumbira mapedzi tonzi pfekai machira munyika yemuzimbabwe hamuitike izvozvo mapedzi $30 ari $20 dai vaikwanisa kuzvishandira chikoma mapoto vachitengesa muharare vaikwanisa kuzvitengera saka chikumbiro changu ndechekuti baba vanhu ava ngavaende mukata havasina kana kusiyiwa ivo vese vakariko ngavatorwa tsvagirwo pekugara nezimbabwe nemamunangagwa ngaipai vanhu pekugara kwete kusiya vana vachishungurudzika kudai so vana venyu izvozvizvi fungai kuti shumba last year makarudza mavhoti mangani akavharirwa kusango nemapostori aya mavhoti mangani mamwe amaifanira kunge makatovhoterwa asi makatorudza mavhoti akawanda sei shumba basa ngaariitwe basa ngariendere mberi shumba mavhoti mangani atakarudza sekuru nekuda kwemapostori aya makadi mhuri yezimbabwe ini ndinoitwa Yvonne Memory Dengu ndati ndichidarika ndashamisika ndichiona mapostori akaungana pano zvikandinetsa asi mukumira kwese kwandaita ndine zvandadzidza ndinogona kunge ndiri hafu mapostori hafu nyika chekutanga panyaya dzekushungurudzwa kwevana zvandanzwa nezvandaona zvandidzosera kumashure ndakarangarira upenyu hwangu zvinorema kana chiri chokwadi kuti vanoroodza vana vane 14 years zvinopa vana dambudziko nekuti kana vana avarodzwa vane 14 years imba yemwana ichanosheka kumberi kwaasati akuziva matambudziko kana auya ane 18 years zvichienda kumberi haachisina mumiriri nekuti haasina kodzero yemwana udiki saka ini ndakapinda mudambudziko iroro ndiine 14 years ndakazotanga kuabhuiswa ndaane 18 years ndaane vana 2 asi ndakashaya mumiririri nekuda kwekuti makore angu akanga asisaite saka ndinokumbira kunyika sematerera andinoita iyo radio Zimbabwe yenyu iyi zvikamu zvimwe zvinondijamba mwe zvinhu zvinondisvikirawo ndinonzwa nyaya dzemapostori dzakawanda dzekumizwa kwevana ini chipostori ndakachinamatawo kubva ndine 12 years o chejohani masuo yechishanu asi nhasi ndinogedageda pakunamata kwangu nekuda kwezvandinonzwa zvemapostori ndinoti ndikati namate tidzokere kumashure ndikaona vana vachimbunyikidzwa ndinoona upenyu hwangu izvozvi upenyu hwangu hunorema nekuda kwechipostori saka ndinokumbira kunyika naivo mutemo pose panoitwa nyaya dzevana ndinozongoshamisika vanhu vaya vanzi vabuda asi unonyatsoona kuti nyaya ichitsanangudzwa inenge ine humbowo unozongoona maprofita acho mapostori acho achingonzi ariko kunze iye vemutemo vacho vamakatuma ava vanopiwa mari voburitsa munhu kunze iye mapostori enye mune echokwadi neenhema zvino echokwadi acho hatichaaziva enhema hatichaaziva enhema ndiwandi kana ita mabasa avo anoti achiripitire pasi pano vobva vaburiswa vachinzi hamuna mhaka iyo vamakatuma magwetenya anomiririra vana aya vanotopiwa mari achidya achirara achiguta mwana munhu achinge ambunyikidzwa ndizvo here zvinorarama vana vachiita zvakaoma kuti mapostori anoita zvakawanda muvana unotoona kuti iyi nyaya yakaitwa iyi ozonzwa muprofita waya apa radio futi achimbonzi akasungwa kana nyaya iyi ichinge iri yechokwadi tinoda mutemo ushande basa rose zvazviri mwari vagomiririra vana vanombudza vachiri chokwadi kana vasina mhaka ibaba vamunoti vavharirwa handisi kuvaziva kana mwari vati havana mhaka ngavabude nekuti mwari vakati ndiri mwana munhu wese ndiri mwari wevaromwarira mwari vevadiki vana vari kudya mustriti vakawanda vana vari kufamba nevana vakawanda
vanombunyi kids kwa watu wavaini 12 to 14 years. Mutemu munakama angalanto na uzu kwa kuti iwe, aidawo mwanawe. Asi mwana anenge atenderedzwa kwa pfungwa dzake. Ozo tanga kuchechuka kumashure kuti paya paya ndakanga ndisingadi. Asine kuda kwemutemo wabereki vangu. Uyo mutemo wechipostori. Nyika yangaite basa sebasara. Niri kukumira kuti veze andakanzwa maprofita kuti vakaita mhosva dzakadai dzidzi. Nevainzi vaibatana zvidi vachidi vachirasa vana. Mutemo wazosera mukati vese. Nyaya dzine humbowo idzi. Asi nyika iri kungozvidzosera kumashure. Saka nyika yacho kutochikora kuti kodzero dzevana. Nekuti kana vapiwa nyaya. Dzakazara nyaya mukatumwa sana uchaudzitaura. Kuti inodzoka yapandukira futi ani? Inini. Handiti. Anotati pamba pane nyaya yakati. Pamba pane nyaya yakati. Papa chicho pane nyaya yakati. Kana aenda. Ikatambwa tambwa ikapuwa mari wa mayesa akane nhamo irimo muZimbabwe iyi. Inotambwa nyaya igopera igodzoka ikopandukira munhu aitaura. Ndopai pamazonzo vachiti aiwa muri kutyora futi kodzero dzevana mapostori ayai. Vangotitsewo inga mutemo uri kuita one. Zimbabwe. Kodzero dzavanhu ngadziitwe. Nyika ino yafa. Zvotarisati ramangwana vanhu harambomira zvakanaka. Vana vasikana vangonhapwa. Haana vanogona kutaurira. Baba vakasvika kuti ini ndakarepwa ndine 14 years. Nyaya yangu ikatsikwa tsikwa. Ndikanoita vana 2. Ndikarama upenyu wamujeri. Asi masango ari kubhindira ujeri uko. Ndane 17 years. Ndakanga ndorota bhora nokuti makore angu akanga achinzi haanaiti. Vanhu vachidzoka vachibuda. Ndikarama nevana ivavo napo unorema. Nanhasi ndirosafa nevana vangu. Saka ndinoda kuti nyika icherechedze munhu kana achinda repwa ndaabhiuswa. Hosiwa kumapenda kwenyetera mwana womukansera akanzi hosikodzwa kuchikoro. Mapostora akungoti tiitewo nekuti nyika iri kuitawo. Vakuudzai kuti muri kutiteera. Asi zviri munyika hamusi kuzviona here. Vanenge vachizviona. Nyika ndoo yapa kuzvese zvidaiso izvi. Nei mapurisa aya mari, mari. This is your TV, Hakudi Masivi, Sly Media TV, and this sport and dream street in the zone and up a news in Daka Wandra name of Yuzi, Sly Media TV, man, they change your Angma dreams. Sly, oh yeah, Sly Media, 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 who change your vision, you might get to use, who change your life, you might get to use. Tipanzira semageto youth kutipa gwarara mangwana rakanaka Sly, oh yeah, Sly Media.